welcome to my channel. It's a bombshell television. Mushoma latest musho ziri kupisa nyanda nayo ndia Queen TATELICIOUS. Tongozoti munu I think most of us tongozoti TATELICIOUS na maitiji vane daka risingaperi. Saka nyanda nayo da kuti muzvinzwire mega ende muzvionere TATELICIOUS achideketerera kuti maitiji varambane natinashe maposta. Inyaya inombowoi. Saka kana uri munyowani panapa usati wasubscribe pa Bombshell Television, what are you waiting for? Mahara kuti ase kusubscribe. Also share and like my videos edu. Ofwa comment kuti nyaya iwaiona sei. Kune vakasubscribe kudhara munotendwa. Our channel is growing each and every day. We are seeing my improvements. Saka tisikapedze nguwa da kuti musangane nevideo matiudza kuti warionawo sei pakaipa guys. Sanganai naro varoi vari pana beta itiri tasimbaizvo pane varoi vari pana beta napane varoi isai Queen tiripo varoi kuti musimudze mhepo muri kwamuripo atitese majuru tishandire pamwe aingasimukeri ega ikanoti kwati varipo here varoi itai tiri pano. This is not necessary kudiko. Shut up. Pinduka maimbox busy chikanambira ya kandipisire pasite so benzo tina chigero kana zona chigero chaive mancho ndo mamune chigero ngadaenda benzo ndaita zuda so don't be safe tinya so bengura zvangu kushana and it's when I feel this ndo waiti nepadzisimuke mfana ziro enda futi iri pachiwa ndichabvisira ndinokwana kuenda nchida ndi chachiri kumashure ichi da kuseme uya achida chachiri kumadhodhishi tapiso tishu rariri kwekoko yajika chikafu chakawanda palunch tatazorigama nezvimwe ndinoziva kuti shure yangu yakaboka inongobvinza so ewe imo maimbo here nyenga vakadzi vavana tumirwa manaked picture ngazvibude kuna Felix achaneta uzoita imwe live wakuramba haungari mubaya haungari nesoro ukaitwa kacheche fana ukatukwa iwe taplaya futi video ukatukwa futi kutukwa chaiyo kunzi iye chimbomira chazokuona wakumbira mukadzi wako ukati chimbobva palive nditaureni aramba pakazarana akati no ndimbori Facebook yakamukoshera kandamvela chikandazi numbers Facebook yakamukoshera wamukumbira tina chindu naye mapozi ndiwo wamukumbira kwati chimboya yakakuseti akaramba kandi busy ngari busy upenyu tibaroi muripo here tai tiripo Queen tiripo I see you I see you Cat family ungoboa mahure amuona gora ripera rumba nemaitiraita gora apere rumba nyasoda modzika nenjidai kubvitsire pasi those no power pasi uita kwakudonza so sinobuda nemudzi racho so I play tiripo good I play yes I see you tonight ndikukona ndinza so andine tishu raswera rikura yachigama zvanga richigama sakatarisa ipapo Felicitas uchanhuhwira tonight tinachinga kuseme maura achaenderwa mainbox ndanhuhwirire but feri ngaanhuhwe and mainitokonezero nemabereko enyu mukagara napo kanyu muchitoita maconference call nhasi ndaitowo yangu conference call ndabvisa catch 2 vari kutsvage iwo pano Cat family
vari kugwauta ndabvisa bvudzi rechituma haasi kumugara mumbafatisesi nairo bvudzi uyai pano chimbouyai pano handina kana braka tisazokanganisira zvinga zvimbouya paizvo yai pano garai panapa mugarai pasi